Inzwa Jesu odaidza, ndiani osewenza? Minda yese yatoibva, ndiani achakohwa? Tenzi anodaidzira, achazokupa tuso, ndiani achapindura? Ndiri pano, nditume. Kana usingabiri nyanza kana kushumaira, shumaira vahedheni vakakutenderedza. Kana usiri ngirozi, kana usi Pauro, taura rudo rwaJesu, uti akatifira. Kana usiri murindi parusvingo rweZioni, uchinongedza kudenga kunovapa upenyu, neminamato nezvipo woita kuda kwake, ungafanane naAron kubatsira muprofiti apo mweya iri kufa, Tenzi achidaidza. Usazoti nemunyope, handikwanisi basa. Ita basa raanokupa, farira basa rake, kasika kumupindura, ndiri pano, nditume. Apo mweya iri kufa, Tenzi anodaidza. Usazotiwe neunyope, handikwanisi basa. Ita basa raanokupa, farira basa rake, kasika kumupindura, ndiri pano, nditume. Ita basa raanokupa, farira basa rake, kasika kumupindura, ndiri pano, nditume. Kasika kumupindura, ndiri pano, nditume. Kasika kumupindura, ndiri pano, nditume. Kwaziwai vana vaMwari, tiri kusangana pashoko raMwari pazuva ranhasi. Mwari ngaatiitire nyasha. Tiri kutaura nomusoro wenyaya unoti iwo Mwari vanodana. Mwari vanodana. Nemhaka yenyasha dzaMwari, munhu wavakasika havaregi achirasika, vanomudana vachimudanira zvinhu zvakanaka. Regai timboteerera umwe munhu akadamwa. Mukati meshoko raMwari mune vakawanda vakadamwa, asi tino urombo kuti nemhaka yechivi chapinda muvanhu, munhu anogona kudamwa akasadavira. Kune vana zvigogodza zvinove zvichidamwa namai haadaviri. Kune varume vanodamwa vasingadaviri, namadzimai vanodamwa asingadaviri. Chino zvinokosha chose kuti kana munhu achidamwa adavire. Mukati meBhaibheri mune vakambodamwavo vakadavira. Regai tiverenge Isaiah 6 vhesi ra8 inoti, Ipapo ndakanzwa inzwi raShe Ipapo richiti, ndakanzwa inzwi raShe richiti, Ndingatuma Ndingatuma aniko? aniko? Ndiani Ndiani ungandiendera? ungandiendera? Ipapo ndakati, Ipapo ndakati, Ndiri pano, Ndiri ini, pano, nditumei. nditumei. Mwari ngaavongwe. Shoko raMwari rinoti iro, Isaya wakanzwa inzwi richidana, Ndianiko ungandiendera? Ndingatuma ani? Haana kui Isaya uripo here? Masiziva Manyoni uripo here? VaDhuve naShumba Mhukahuru muripo here? Shoko rakangodaidzira, Ndiani wandingatuma? Ndiani ungandiendera? Isaya akanzwa sho inzwi raMwari akati, Ndiri pano, nditumei. Regai ndikuudzei hama dzinodikamwa, Mwari anodana munhu nenzwi rake. Parinodana, rinodana tose. Vakakomboregwa vakanzwa inzwi raMwari vanoti, Ndiri pano, nditumei. Vanenge vatumwavo vanonoshovedzera kuti Mwari ari kukudana. Kana uripo kuponeswa, unoti, Ndiri pano, ndodzoka kumusha. Mwari unokugamuchira. Uripo akambodamwavo zvekare. Pana Jona chapter 1 verse ra 1, Bhaibheri shoko raMwari rinoti, Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Jona mwanakomana waAmitai richiti, Simuka uende Ninivha undoparidzira guta guru riya guta guru uriparidzire zvivi zvavo. Vhesi ra 3 inoti, Asi Jona wakasimuka achida Dowai. kutizira Tashishi. Wakasimuka achida kutizira Shashishi abve pamberi abve pamberi paJehovha. Akaburukira Dowai. Jopa, akaona chikepe Chainda- chaenda Tashishi. Amen. Akabudisa mari Akabudisa mari yacho ndokupinda nokupinda mukati macho aende nacho aende nacho Tashishi, abve pamberi paJehovha. Atize abve pamberi paJehovha. Asi Jehovha wakatuma mhepo inopenga Dowaka. pagungwa, dutu guru rikamuka pagungwa, chikepe chikashumba Chikashumba kuputsika. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro, Mwari adana Jona kuti ainde Ninivha. Shoko raMwari rinoti wakateerera akarinzwa ndokusimuka ndokubva asvika pastation. Akabvunza zvikepe chinoindepi, kukai chinoenda Ninivha, kai handichidi ichi, chinoendepi, kai Tashishi, kai ndochandoda. Ndokupinda mukati mechikepe ndokubhadhara mari kuti abve pamberi paJehovha. Hama yangu inodikamwa, wakadamwa naMwari kunamata Mwari, kwete kunamata vanhu. Kana wasvika pastation yokunamata Mwari, usanamata munhu, usatora zhira dzavanhu, tarira nedirection. Kana Mwari akudana, unokupa nedirection yokufamba nayo. Kana akudana, unokuudza nezvinodyiwa. Kana akudana, unokuudza kuti kunowanikwa vakadzi vangani. Kana akudana, unokupa nemitemo yachona. Kana akudana, unokupa nyange mushoko raMwari norubhabhatidzo, type of baptism haavandi. Wakamudana, usakwira chikepe cheTashishi, hausviki kwaunoenda. Shoko raMwari rinoti adamwa akakwira chikepe chisicho, Mwari wakatuma mhepo inopenga, yakapenga pagungwa. Jona haana kusvika Tashishi, navafambisi vechikepe vakapinda nyatwa, vakapinda bongozozo. Nemhakei? Mhepo yaitsvaka Jona. Hama yangu inodikamwa, ukanga wabva pamberi paMwari akudana, iwe ukarashika direction, ukatora zhira yako, ukatandura nezhira dzako, kana uri wokudiwa naMwari, Mwari uchatuma mhepo inopenga, ichapenga kusvika waziva kuti uyu ndiMwari ari kundidana. Makorokoto kuna Jona, wakaramba akadaro kusvika vamukanda mvura, akapinda mudumbu rehove ndokunobuda, akazoteerera inzwi raMwari, akaenda Ninivhe. Ndoda kuudzai hama dzinodikamwa, Mwari anodana munhu, chaanomudanira upenyu husingaperi. Panguva ino yatiri kuverenga shoko raMwari, ukatarira bhuku raGene, shoko raMwari rinoti iro, Mwari wakambodanavo Adhamu naEvha vadya muti wakanga usina wakai usadyiwa. Shoko raMwari rinoti iro, Kotonhorera, Mwari wakafamba mubindu reEdheni akadana Adhamu, Adhamu uripiko? Kukai ndanzwa inzwi renyu ndikanovanda nokuti ndakanga ndisina kusimira. Kai ndiani wakuudza kuti hauna kusimira? Wadya kani muti wandakati usadliwa? Shoko rinoti iro unoti mukadzi wamakandipa. Mwari wakati ko mukadzi waitei? Kukai nyoka yamakasika. Ipapo vakanga vavanda pamberi paJehovha. Nemhakei? Pavakadya muti vakabva vasvunura vakavona zvivi. Kwaiva vasvunura vakatora mashizha omuonde pachapter 3 yaGenesi. Kwaiva vatora mashizha omuonde ndokubva vasimira vakapfeka. Mashizha aivasvitsa kupi? Mashizha aingotora nguma hours mashoma shoma otooma voshama zvakare. Ndoda kuudza munhu waMwari, Mwari paakanga odana munhu waive atovona apinda muchivi omudanira kumugadzirira nguvo, kumupfekedza nguvo iri nani. Wakanga ashama. Ndoda kuti uzive nyaya iyi. Kana Mwari achidana munhu, chinangwa chake ndechokuti munhu aponeswe. Mashizha hakuna kwaaivasvitsa. Nhasi uno kana Mwari achidana munhu, chinangwa kupa munhu upenyu noutano noupenyu husingaperi. Nhasi uno cherechedzai vanhu vari kutambura nokuzvigadzirira upenyu nyange nemhaka yechivi. Tava mapirisi akasiyana siyana, vamwe vari kudungira eBP, vamwe vari kudungira ezvibereko, vamwe vari kudungira eshuga nemusoro nokutsvaka hope. Anokusvitsepi? Kuzama kusonanidza upenyu, asi hahusviki. Wakaropafadzwa unotsvaka upenyu pana Mwari. Mwari ari kudana munhu, munhu ari kugwara, munhu ari kukwegura, munhu achavora, achafa. Chinangwa chaMwari kana achikudana uchimupenyu, kuti kana ukadawira inzwi rake uwane upenyu hunogara nokusingaperi. Makorokoto vanonzwa inzwi raMwari vachidavira inzwi raMwari. Mwari kana achidana John unototi 10 10 ndakavuya kuti vave noupenyu husingaperi, upenyu chaihwo. Mbavha inovuya kuparadza nokuba, asi Jehovha unovuya kupa upenyu hunogara nokusingaperi. Makorokoto kune vachanzwa inzwi raMwari. Mwari ari kudana. Kana ukanzwa Mwari achidana, davira. Kana ukadavira inzwi raMwari, ukakwedera paari, shoko raMwari rinoti unoponeswa. Akambodana vozve imwi kuna Mozisi, vana vaMwari vatambura vari muEgipita. Akamudana akati, uya pano. Pana chapter 3 verse 8, kukaina Mwari ndaburuka kuti ndiponese vanhu vangu. Shoko rinoti aburuka Mwari waifanira kunonunura iye, asi Mwari haana kuinda. Wakati chiuya pano pavhesi 10, kwai uya pano ndikutume. Mozisi wakatumwa ana manyatera, akatumwa achikakamira. Haana kunobudisa here vanhu vaMwari? Hama mudeveri newe muverengi weshoko raMwari, Mozisi aenda Egipita, wakandobudisa Israeri nesimba rakabva kudenga. Mwari ndiye waibudisa achituma Mozisi. Mozisi akadamwa akatenda, akanoita zvishamiso netsvimbo yaakanga anayo, akarova Red Sea vakapinda. Zvishamiso zvaiitwa naMwari kubudikidza naMozisi. Rega ndikuudze munhu waMwari, kana Mwari akudana, unoda kuita zvikuru newe. Chako kudawira kana uchinge wadamwa. Vakakomboregwa hama dzangu vanoti kana vadamwa naMwari havaiti muzekezeke. Vanoziva kuti Mwari unodanira vanhu upenyu. Gare gare mushoko raMwari nerimwe zuva Bhaibheri shoko raMwari rinoti mune rimwe dunhu makanga muno murume wainzi Razaro nehazvanzi dzake mbiri, akagwara kusvika pakufa. Vakadana Jesu vakamuudza vakati, uya unodikamwa nemuuri kugwara. Jesu akati, kugwara uku nokuti unonzwa inzwi rangu, nokuti ishamwari yangu, hakuzi kwokufa, asi kuti Mwari akudzwe. Jesu ndokutanga rumwe gwendo. Ari ikoko akaudza vadzidzi kuti Razaro wafa, ndinofara kuti ndanga ndisipo, handei tinomumutsa pahope dzake. Akataura chikaranga chakadzika. Vadzidzi vakati kana avata uchamuka hake, regai amuke oga. Jesu akati havazivi, akavaudza chokwadi, akati Razaro wafa, asi ndinofara ndanga ndisipo, handei tinomumutsa. Vakomana vakatanga gwendo vakasvika pamariro. Patova nemazuva mana okufa kwaRazaro, Jesu unosvika. Hazvanzi dzinochema, dai maiva pano, hazvanzi yangu, Razaro azaifa. Jesu akati, ndini kumuka noupenyu, unotenda kwandiri nyangwe akafa uchararama. Marita akati, ndinoziva uchararama nokumutswa nezuva rokupedzisira. Jesu akati, hautendi here kundini kumuka noupenyu? Jesu ndokufamba ndokusvika kuhwiro. Shoko raMwari rinoti achisvikapo unoti vakomana bvisai dombo. Bhaibheri rinoti iro paakangoti bvisai dombo, hazvanzi dzakahwedera zvakare dzikati chete hamuzivi. Uyu wava nemazuva mana okufa kwake, sei muchiti tibvise dombo? Wava kutonhuhwa. Jesu akati ndati bvisai dombo. Hama dzangu dzinodikamwa, kana Mwari akataura shoko usarizina, ita zvareva Mwari, zvino upenyu. Kana Mwari angotaura shoko, usawedzerako, usatapudza, ita sokureva kwaMwari. Zvine chikomborero. Makorokoto vanoti nomo nomo, kana Mwari ataura havawedzeri, havatapudzi, vanotaita sezvareva Mwari. Regai timboiverenga John chapter 11 tega pavhesi 39. Jesu akati, Bvisai ibwe. Iyo taitaura. Martha hanzvadzi akati, wotonhuhwa wava namazuva mana. Rova pa 43. Asi ndaka verse 43. Yes, ava kunamata. Izvozvo akadanidzira nezwi guru akati, Akati kudii? Razaro, buda. Famba. Wakanga afa akabuda. Famba. Akapombwa makumbo Hausi. namaoko nemicheka yebwiro. Nechiso chake chakapombwa Amen. nemicheka. Jesu akati kwaari, Musunungurei aende. Mwari ngaavongwe. Bhaibheri rinoti iro aiva nemazuva mana okufa kwake Razaro. Jesu asvika parufu unoti bvisai dombo. Chimwe chaitoda kuti vavone ndochokuti Razaro wafa kuti fi. Waida kuti vavone vose. Ini ndinofunga kuti Jesu achitaura mashoko awo achiti bvisai dombo, vungano yose yakasimuka vakanga vavuya pahwiro vakada kuvona chisivonekwi mimba yamai, vakada kuzvionera. Vamwe vakakwira mumiti, vamwe vakakwedera vachisundana kuti uri kuita sei muchinda uya wamasaramusi, vasingazivi ndiye kugadzigwa kwazvo, ndiye zvose muna zvose. Bhaibheri rinoti iro vangobvisa dombo, Jesu haakubvisiri zvaunogona kubvisa. Jesu kana akakudana kuti uya ubhabhatidzwe, haakubhabhatidzi usati wada. Unototora danho rokumuka kumba kwako woti ini nhasi ndoda kufamba naMwari, ini nhasi ndoda kubhabhatidzwa, ini nhasi ndoda kuenda kuchechi, ini nhasi ndoda kuva mwana waMwari. Zvaunogona kuita Mwari haakuitiri. Vabvisa dombo, hezvino izvogona kuitwa naJesu. Shoko rinoti wakadana Razaro. Amen. Unoti Lazarus come forth, muka Razaro muka. Akadana chitunha chaiva ne 4 days chotonhuhwa, Razaro akamuka. Amen. Bhaibheri shoko raMwari, uye une Jesu uyu. Kana ukahwadana, davira munhu waMwari. Une zvafa here muupenyu hwako? Teerera, Jesu anogona kukushandura. Kana utano hwafa, dawira kuinzwi raMwari. Kana muchato wako wafa, wapindira pongwe, dawira kuinzwi raMwari. Anogona kuumutsa ukatanga patsva. Nyangwe watonhuhwa, wapinda zvimwe zvakawanda, mweya wetsvina wapindira, dana kuna Jesu, dawira kuinzwi raMwari. Ukadawira nomwoyo wose, zvafa Jesu unogona kuzvimutsa. ChiKristu here chafa? Wava usimbe nokuinda kuchechi, wava usimbe nokumukira munamato, unoti wava usimbe nokuimba, unoteerera mharidzo wakavata, dakara wabatwa nehope. Munhu waMwari, chiKristu chako chafa. Ndati dawira kushoko raMwari. Zvafa unogona kuzvimutsa. Maprojects here auri kushanda afa, aunoti chawabata hachibudiriri, chawabata unotoruza, chawatanga hachiindi mberi. Ndati Jesu unomutsa zvafa. Hama yangu inodikamwa, dawira kuinzwi raMwari. Inzwi raMwari riri kudaidza mutadzi, riri kudaidza munhu, varombo navafumi, riri kudaidza tose. Vanodawira vanogadzirirwa zvavanoda. Rega ndikuudze munhu waMwari, chii chava kufa? Makore here okuti urovogwe. Aunoti aenda, hapana ari kukutsvetsva, hapana anoronga muchato newe. Dawira kuinzwi raMwari, akakudana unokuitira zvose. Vakakomboregwa vanonzwa inzwi raMwari, vanohereva fanjere. Dawira kuinzwi raMwari. Jehovha unopa njere, Jehovha unopa utano, Jehovha unopa dzidzo. Ndati chinyi chafa mukati meupenyu hwako, pamwe ukama hwemhuri yokwenyu hwaparara hwafa. Ndati dawira kuinzwi raMwari, kana akadana kuti uyai kwandiri imi mose makaneta makaremegwa. Usanonoka munhu waMwari, kana uchisimuka usumuke nomwoyo unomunamato, kana uchidawira dawira nomwoyo unomunamato, uti Jesu ndadawira inzwi renyu, ufambe munzira dzake. Ukama hwemhuri hwanga hwaparara, Jesu anohugadzirisa. Ndati chinyi chafa mukati meupenyu hwako? Ifuture here yaunoona kusisina? Dawira kuinzwi raMwari. Ukadawira unogadzira muupenyu hwako. Usaita mwoyo wedombo kurangarara uri kure naMwari. Ita mwoyo unogamuchira shoko raMwari. Makorokoto, Razaro wakamuka. Angodaidzwa akamuka. Hamurangariri here Bhatimiyosi akadaidzwa kwai ndiye wakatanga kudana Jesu mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Kwai vazhinji vakamurayira nyarara, unotinyangadzira Muponesi. Shoko rinoti wakawedzera kudaidzira kusvika Jesu amira tsitsiri, amira amiswa nerombe. Jesu unoti mudanei avuye. Vakanga vachimudzivisa ndovakati, tsunga moyo, tarira unokudana. Tsunga moyo, tarira unokudana. Hama yangu inodikamwa, chero uri mumadzudzo, uri mumatambudziko, tsunga moyo, unokudana. Nyangwe usina basa, nyangwe usina musikana, nyangwe usina mukomana, tsunga moyo, unokudana. Ndati hama inodikamwa, nyangwe usina utano, nyangwe usina chiro, tsunga moyo, tarira unokudana. Ukavona akudana, une full package yezvinodikamwa nomoyo nezvimwe zvawanga usingazivi zvaanogona kukuitira panguva iyo ino. Dawira, tsunga moyo, tarira unokudana. Zvimwe unga wafunga kuti Mwari wakukangama pane zvaunoshuva. Rega ndikuudza hama yangu, tsunga moyo, tarira unokudana. Ukaona wadamwa naMuponesi, fara uti zvangu zvaita. Vakakomboregwa vanonzwa inzwi raMwari. Shoko rinoti iro, kana uchiverenga Matthew chapter 6 verse 33, inoti seek ye first the kingdom of heaven noutsvene hwayo, kwaizvi and all these things shall be added unto you. Tanga kutsvaka ushe hwaMwari. Ushe hwaMwari huri kudana vanhu vose kuti tiuye muumambo hwaMwari. Kana ukadamwa ukadavira muushe hwaMwari hwakanaka hwaMesiyasi hunokuregeregwa kwezvivi, kana ukadamwa ukadavira kwai zvose zvaunoda zvoupenyu huno zvidoko, Mwari unokuzadzira nezvikomborero zvauchashayiwa pokuisa. Vakakomboregwa vanonzwa inzwi raMwari. Kana uchiverenga mukati mebhuku raMabasa, uripo umwe murume akambodamwa, Mabasa 22 pavhesi ra6, pane mashoko makuru kwazvo. Uripo umwe murume wakambodamwa naMwari ari munzira yokundouraya vatsvene, ari munzira yehasha, ari munzira yokuuraya, ari munzira yekusindimara. Akarasha Mwari nemhaka yekuti munhu waMwari, nokuti wakanga asingazivi shoko rinoti wakadamwa. Tererai tiverenge Mabasa 22 verse 6 kusvika kuna 10. Tega munhu waMwari. Zvino ndakati ndichifamba, iya, ndoswedera Dhamasko, ndiPauro anenge masikati, achai Sauro, pakarepo ndikapenyerwa iya, kwose ndichi kumativi ose, penyerwa kwose nechiedza chikuru chaibva kudenga, ndikawira pasi, doka, ndikanzwa inzwi richiti kwandiri, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Kukaenda kanzwa inzi dzikanai kusvika ku10. Ndikapindura ndikati, Ndianiko, Ishe? Iya. Akati kwandiri, Ndini Jesu ndini Jesu weNazareta waunotambudza. Zvino vaiva neni vakaona chiedza, asi havana kunzwa izwi wakataura neni. Amen. Ndikati, Ndodiniko, Ishe? Ndodiniko, Ishe? Kwandiri, simuka, uende Dhamasko, apo uchaudzwa zvose zvataurwa kuti uzviite. Shoko raMwari rinotiro Genesis chapter 12, kwai ndakanga ndichifamba ndiri munzira yeDhamasko, ndakapenyegwa kumativi ose. Ndikawira pasi. Bhaibheri rinoti iro kwai ndakanzwa inzwi richiti, Sauro, Sauro, unonditambudzireiko? Why persecuting me? Kukai ndikati, ndimwani ko Ishe? Kukai ndini Jesu waunotambudza. Pandada ndepanotipo, kwai vakanga vaneni, vaifamba neni, vakangovona chiedza, inzwi havana kurinzwa. Inzwi rakaukwa naSauro chete. Ndopaakatendeuka akainda muguta, uchandovudzwa zvokuita. Ainda muguta akasangana naAnaniasi, kwai akamunyengeterera pamasake pakwakwatuka zvinhu zvinenge maronda. Ndoda kuudza amai inodikamwa, kana Mwari akudana, haana kudana shamwari dzako, haana kudana vabereki vako, wadana iwe. Ukange wanzwa inzwi raMwari, dawira. Vakakomboregwa vanodawira inzwi raMwari, nokuti umwe noumwe une nguva yake yokudamwa naMwari kuti aponeswe. Sauro Mwari wanga achamuuraya, kwete apa paakapenyegwa, asina mabasa akaipa aakanga achiita. Zvimwe ungavapo hama yangu unoita mabasa okutora varume vevanhu. Inzwi riri kukudana, kana ukasaridavira mberi haupfuuriri. Ndati kune inzwi riri kudana mbavha dzinoba nokubira vamwe mumba, vanoba nyange kubira vakadzi vavo, vamwe vanobirawo varume vavo. Shoko rinoti iro, dawira inzwi raMwari, mabasa akaipa apere. Vakakomboregwa vanonzwa inzwi raMwari. Ukaverenga munhu waMwari kuna Genesi chapter 12 pavhesi ra1 tega, munhu waMwari. Zvino Jehovha akati kuna Abrahama, ibva panyika yako, ibva panyika yako, nokuhama dzako, nokuimba yababa vako, nyika yandichakuratidza iyo. Amen. Chakuita rudzi rukuru, Chakuita rudzi rukuru, chakuropafadza, chakuropafadza. Zita rako, Hawika. iwe uropafadze vamwe. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro Mwari wakadana murume wainzi Abrahama kubva muUri yemaKaradhiya. Shoko rinoti iro Mwari wakadana akati, Abrahama, ibva kunyika yako, ibva kuno kuhama dzako, ibva kuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza. Hama inodikamwa, kana Mwari achikudana, teerera. Abrahama unodamwa pano ndiye wakadamwa, asi ndinotenda naLoti wakateveravo avona munhu wadamwa naMwari. Ukavona vanhu vakadamwa naMwari vanofamba netsika dzaMwari, ukateveravo newe unokomboregwa. Shoko rinoti Abrahama wakadamwa kukai ndichakuita a great nation. Kana Mwari ati ibva kunyika yako nokuhama dzako, ibva munhu waMwari. Mwari kana ati ibva, unofanira kuteerera. Unoda kukubvisa kune zvawajaira kuti akuise kuutsvene. Mwari kana ati ibva pakusvuta, ibva munhu waMwari nezita raJesu. Kana akati ibva pakumwa zvinodhaka, shoko raMwari rati ibva. Nyange wanga uchimwa nehama dzako, nyange wanga uchiita upombwe neshamwari dzako, muchimwa nedoro, muchiita muchimwa nokusvuta zvinodhaka, shoko raMwari kana rati ibva, hama yangu, ibva. Abrahama wakabva. Kana shoko rati ibva paupombwe, ibva pakunamata vakafa, ibva nyange mai muchiita nehama, shoko raMwari rinoti ibva, ndichakuita rudzi rukuru. Ibva pauroyi, ibva. Kana Mwari ati ibva pakuvenga vanhu, wadii kubva, hama inodikamwa? Nokuti Mwari une zvaanoda kuitira. Kana Mwari achinge ati ibva pakuchengeta magrudges, ibva munhu waMwari, unosara uno mufaro, maBP atama nezita raJesu. Kana Mwari ati ibva pakuchengeta mazuva avanhu, ibva nezita raJesu, uchengete chairo raMwari. Ibva pakusanamata Mwari. Nemhakei? Mwari unoda kukukudza. Kwai ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuita rudzi rukuru. Verenga munhu waMwari. Verse 3. Verse 3. Ndicharopafadza Hawika. Kuropafadza. Eka. Unokutuka, ndichakutukavo. Wavona here? Kukai ndicha ndicha kana wabva pane zvikomborero. Samueri wokutanga chapter 2 verse 8 na9, Bhaibheri rinoti pane zvikomborero kana uchinge watora danho rawadamwa naMwari kuti uite. Pane zvikomborero, hama dzinodikamwa. Ibva usingahli, especially kubva pazvivi. Ibva, ibva patsika dzavanhu nenzira dzavanhu, utevere zhira yaMwari. Vakakomboregwa vanobva. Doo waverenga ipapo pana 12 inotiyo pavhesi 4, Abrahamu akateerera inzwi raMwari, akabva kuhama dzake nokuimba yababa vake nomunyika yaiva ajaira, akainda asingazi kuti unoendepi, nokuti Mwari wati ibva. Shoko raiti iro ndoda kukuita munhu mukuru. Samueri wokutanga chapter 2 verse 8. Ndiye unosimudza varombo paguruva. Ndiye unosimudza varombo kubva paguruva. Unosimudza rombe. Ya. Achimubvisa padurunuru. Famba. Kuti avagarise pamwe chete Eka. namachinda. Agarise pamwe. Avagarise nhaka yechigaro choushe Yes. chinobwinya. Eh. Nokuti mbiru dzenyika Eh. ndedzaJehovha. Iye wakateya nyika pamusoro padzo. Kwaina Jehovha ndiye unosimudza inda kune imwe. Unosimudza marombe kubva padurunuru ovagarisa namachinda. Hama yangu inodikama, Mwari akati ibva, wakurongera zvikuru, wakurongera zvikomborero, wakurombera kugara zvakanaka, wakurongera utano. Ibva munhu waMwari pachivi, usatamba nechivi, chivi chinouraya. Hama yangu inodikama, Mwari akati ibva, ibva. Varipo vari kuibva mangwananano, masikati, madekwani, hameno pauri kuteerera uri. Varipo vari kuri kunzi ibva pakutora varume vevanhu, waparadza dzimba dzavanhu. Ibva munhu waMwari, Mwari une zvaakakurongera zviri nani. Varipo vari mumvana vakasiya mhuri dzavo. Shoko raMwari riri kuti ibva kusmall house udzokere kuimba yako unogara nemhuri zvakanaka. Ndati varipo vanoimba nefuma, vanoimba nedzidzo, vanoimba nemishonga. Ibva pakuimba nezvose uvimbe naJehovha. Ukavimba naJehovha, makorokoto kumuchinjikwa, uchaitiwa rudzi rukuru. Kana uchinge wabva, Mwari unotevedza zvikomborero kune vatenda kubva pane zvavajaira vachiinda vanoudzwa neshoko raMwari. Anochiverenga Hebrews chapter 11 pavhesi ra8 inotaura kudamwa kwomukomana Abrahama zvekare. Ndoda kuti uone kuti kubva pane zvawajaira kunotsvaka kutenda. Rova pavhesi ra8, Hebrews chapter 11 verse 8 inotaura kuti Mwari paakadana, tega vhesi 8. Nokutenda Abrahama wakati anzwa, akateerera, Wakati adii? Dzokorora, dzokorora munhu waMwari. Abrahama akati adanwa, akateerera, akabuda, Akabuda, akaenda kunzvimbo yaakanzi uchapiwa ive nhaka yake. Famba. Akabuda akaenda, Akabuda akaenda, asingazivi kwaanoenda. Asingazivi kwaanoenda. Nokutenda, Nokutenda. wakanogara somutorwa munyika yechipikirwa, sepanyika yavamwe. Famba. Akagara mumatende aIsaka naJakobho, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Nokuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari Ari mhizha. Mhizha nomuvaki waro. Bhaibheri rinoti iro nokutenda Abrahama wakati adamwa akateerera akabva. Hama dzinodikamwa, chinotsvaka kuti wadamwa teerera, wotenda kuti wadana wakavimbika. Akabva akaenda asingazivi kwaanoenda nokuti Mwari wakanga amudana. Mwari ari kutiyo ndoda kukuita rudzi rukuru, handidi kuti uve kapracha, ndoda kuti ukuita rudzi rukuru. Vanhu vazhinji vakadonhedzwa vanga vambokwira vakaramba inzwi raMwari. Mwari akabva pamabhizinesi avo, Mwari akabva pamichato yavo, vakawanikwa zvakanaka vakarasha Mwari, inzwi raMwari vakasariteerera, vakaramba kubva pazvinhu zvomuvengi, vakaramba kubva pazvinhu zvaSatani. Mwari akatama muupenyu hwavo. Iko zvino vari kutambura, iko zvino vamwe vacho vabatwa nougwere hunonetsa kubva homwe yesvina. Ndoda kuti ndikuudze munhu waMwari, kana Mwari akudana unenge atoisa neprotection. Mutumwa waJehovha unokomberedza vanohla Mwari nokuvagwira. Kuhla Mwari kudamwa woteerera, woita zvinoreva Mwari. Panguva ino munhu waMwari, varipo vari kudamwa. Mwari ari kudana, haaregi kudana vake. Nguva yapera, unoda kuti vagamuchire shoko raMwari, vavuye vaponeswe. Kana uchiverenga umwe mukomana wakambodamwa, Samueri wokutanga chapter 3 pavhesi ra3 Mweya inoti waMwari usati wadzima, ya naSamueri akanga avata pasi petemberi yaJehovha. Pakanga pane areka yaMwari. Eka. Jehovha akadana Samueri. Mwari ngaavongwe. Iye akati, Iye akati, Ndiri pano ndiri hangu. pano hangu. Akamhanyira kuna Eri Akamhanya akati, kuna Eri Ndiri akati, pano hangu nokuti mandidana. Ndiri pano nokuti mandidana. Eri akati, Handina Ya. kukuwana chivata. Chienda unovata hako. Iye akandovata. Akandovatazve. Ipapo Jehovha akapamhazve Jehovha ndokupamhazve akadana. Samueri akamuka akaenda kuna Eri akati, Ndiri pano hangu, nokuti mandidana. Akapindura akati, Handina Handina kukudana, kukudana. mwana wangu. Verse 7. Vata hako. Verse 7. Asi Samueri wakanga achigere kuziva Anga Jehovha. achigere kuziva Jehovha, Shoko raJehovha rakanga risati ramuziviswa. Mira ipapo, tarira pa9. Bhaibheri rinoti iro kwai Mwari wakadana jaya Samueri. Samueri paakadamwa waishanda ari pasi paEli. Akamuka akati, ndofunga mudhara wandidana. Akaenda kuna Eli kukai, ndiri pano nokuti mandidana. Unoona here kuteerera kwaSamueri? Samueri anoti, handina kudana mwanangu, enda unovata. Mwari ndokupama zvekudana. Akamuka akaenda kuna Eli, ndiri pano mandidana. Kukaenda Eli, handina kudana, enda unovata. Akapamha gwetatu, akamuka akaenda kuna Eli. Regai ndikuudze hama dzangu, kana Mwari achikudana, usahwa vusimbe nokuda mwana Mwari. Muka munhu waMwari, uchiinda kunenge kwaitaura inzwi, kwete kuinda kumunhu sezvaita Samueri. Samueri wainda kusiko, iwe uri kuda mwana Mwari. Hauna kudanigwa micheka, hauna kudanigwa tambo, hauna kudanigwa zvimwe zvose. Wakadanigwa inzwi raMwari kuti utevere Jesu, uti ndomutevera kwoseko, ndadzidza kumusimbira. Simbira pana Mwari, simbira painzwi raMwari. Ndiye ari kukudana. Kana akudana, unoti ndichakuita rudzi ukuru. Kana uri musikana, uno ndichakupa murume kwaye, ndichakupa nebasa kwaro navana. Kana uri mukomana, uno ndichakupa mudzimai, ndichakupa nebasa noutano, mutumwa waJehovha achikuchengeta. Hama dzangu dzinodikama, kana Mwari achidana, hatiteererei. Wainda kusiko mukomana uyu. Eli akauziva kuti hoo, mufana ari kuda mwana Mwari. Pavhesi 9 anoti, chienda unovata, kana iko zvino uchizodamwa uti, taurai henyu, muranda wenyu ndakateerera. Hama dzangu dzinodikamwa, vose vari kuda mwana Mwari, kana ukahwa uchida kunamata, uti Mwari taurai henyu, muranda wenyu ndakateerera. Kana ukagona kuteerera inzwi raMwari, iwe ucharopafadzwa. Charopafadzwa utano hwako, charopafadzwa pabasa, charopafadzwa mumba mako, charopafadzwa paunofamba, ucharopafadzwa zvinobatwa namavoko ako, zvaunovavarira ucharopafadzwa pazviri, zvaunoshuva kuita Mwari uchazarura magoni, zvaunoshuva kuti zvimire Mwari uchazvimisa, zvaunoshuva kuti zvisimudzigwe Mwari uchazvisimudzira, zvaunofunga mufaro womumba mukwenyu Mwari uchagadzira, vaunofunga kuti zvinakire mhuri yako Mwari uchaita, kana wanzwa inzwi raMwari. Bhaibheri shoko raMwari haripotsi. Bhaibheri shoko raMwari haripotsi. Pakupera kworungano gwerino pasi, Mwari vanodana vavo kuti avaponese. Yasvika nguva yavanhu vari kudamwa nevhangeri. Jesu unoti, ani nani unotenda kwandiri uchawana upenyu husingaperi. Jesu ari kudana. Apo Jesu ari kudana kuti vanhu vanamate Mwari, ityai Mwari mumurumbidze, iye wakasika denga nenyika namatsime emvura. Ityai Mwari, namatai iye oga, musamunamata navanhu. Haasi Mwari waNehemiya, haasi Mwari waMutendi, haasi Mwari waJoshua, ndiMwari pachake unofanira kunamatwa through Jesus Christ. Regai ndikuudzei, pakupera kworungano gwepasi, Mwari ari kudenga ari kudana vanhu nevhangeri kuti vatenda mushoko raMwari vakabhabhatidzwa vanowana upenyu husingaperi. Mwari ari kudana vanhu vake vatenda mushoko raMwari, ndichavachengeta, ndichavaropafadza, ndichafamba navo. Hama yangu inodikamwa, Mwari ari kukudana. Mwari ari kukudana, ari kukudana nyangwe uri munhamo, ari kukudana nyangwe uchichema misodzi, ari kukudana nyangwe wakaremegwa, ari kukudana nyangwe uchigwara, ari kukudana hama inodikamwa, nyangwe usingashandi, Mwari ari kukudana, nyangwe wakurisa uchiti handina unorovora, denga riri kukudana. Baba, hama dzinodikamwa, uri kudamwa naMwari iwe, wakarabwa nehama, uri kudamwa mhai, pukutai misodzi, vuyai kuna Jesu. Jesu ari kudana, ari kudana, ari kudana iwe, iyewo wakateerera. Dawira inzwi raMwari. Hama yangu mudikani, rega kutsikitsira, usaenda kun'anga, dawira kuna Jesu. Unototaura Jesu pachake. 11 dzaMateo pavhesi 28, vuyai kwandiri imi mose makaneta makaremegwa, ndichakuzorodzai. Jesu ari kudana vakaremegwa navana, vakaremegwa nemichato, vakaremegwa noutano, vakaremegwa nepfungwa, vakaremegwa nemweya yetsvina yatichakata mukati memhuri. Ari kukudana munhu waMwari, unoti vuya kwandiri iwe wakaremegwa, ndichakuzorodza. Unoda here kuvuya kuna Mwari? Shoko raMwari rinotiro. Pana Zvaka 3 vhesi 20, Tarira ndimire pamukova ndichigogodza, kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura, ndichapinda maari, ndicharayira naiye neni. Wagara navakuru. Hama yangu inodikamwa, usatambura uri kure naMwari. Wadii kuswedera uteerere inzwi raMwari? Kana rikarayira, ita. Kana Mozisi wakambodamwa, vana vaIsraeri vatambura, todini? Havana mvura, kukairova dombo. Deni waiva umwe iwe wokurizina rizina, waiti padombo hapabudi mvura. Mwari makandamwa, indai kumufuku. Hazvina kudaro, munhu waMwari. Mozisi wakateerera, akarova dombo, mvura ikabuda. Newevo munhu waMwari, pane ufunga kuti hapachina, denga rinoita zvikuru. Uri kudamwa, munhu waMwari. Unoda here kusarenda upenyu hwako mumavoko aJesu? Heino nguva yakanaka. Wadii kuswedera uti, Mwari, ndanzwa inzwi renyu richindidana. Ndaremegwa chose. Ndada nyika ino yandiremera, asi ndoda zororo. Unorida here zororo, munhu waMwari? Ndoda kunamata newe. Unoda here kupukutwa misodzi? Unoda here kutugwa mitoro? Wanetseka here nguva yakareba? Hapana anga achikubetsera. Iti, ndina Muponesi anoshamisa, anokushamisa iwe, anotura mitoro, anokuitira zvikuru. Ndati waremegwa kwemakore mangani? Wachema nguva yareba. Vuya kuna Jesu. Wadana Mwari, wati vuyai kwandiri, come to me. Haana kuti vuya kun'anga, haana kuti vuya kumuprofita, no. Haana kuti vuya namadhende matsvuku namatema, haana kuti puwa mvura dzina matombo, no. What come unto me through prayer. Woteerera inzwi rake. Wateerera Mwari, unogamuchira zvichemo zvako, okuitira zvikuru. Paaida naAbrahama, unomuti ndichakuita rudzi rukuru, a great nation. Kana wava a great nation, haungorwari kungogwara kwemweya svina, never. Kana ukafa vanhu vachiti wafa, denga ree richiti warata, ticharidza wamande womuka, nokuti wakadawira inzwi rangu, ndichakuita a great nation. Saka Bhaibheri richitiro, kana muri vaKristu, muri vana vaAbrahama, wakadavira inzwi raMwari, wakaibva kuhama dzake. Ibva kuhama kana dzichishopera nokuinda kun'anga, ibva. Kana vachichengeta mazuva avanhu, ibva. Kana vachibvunzira bvunzira, ibva. Kana vachivengana, ibva. Kana vachiita zvimwe zvose, ibva uye kuna Jesu. Ndoda kunamata newe. Mwari ngaakubetsere. Ndava kunamata. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe noutsvene, kuda kwenyu ngakuitike panyika sezvakunoitwa kudenga. Vari pano vana venyu vamuri kudana, vatonzwa hana dzichitinhuka, vakati ndini ndiri kudanwa. Zvino zvamavadana, muchavaratidza kwavanofanira kuenda, uye munoti ndoda kukuita rudzi rukuru, kureva kuti munoda kubvisa madambudziko nenyatwa nerufu gwowo wakaipa, mugovapa upenyu hunogara nokusingaperi, mugovaropafadza panyika ino napanyika inouya. Ndatenda Mwari nokugamuchira vanhu venyu vadawira kuzita renyu. Chivaropafadzai, muvafadze muimba yekunyengetera, vatsvake vhangeri rechokwadi, vapinde pariri, vawane ruombeko gwomushoko renyu, vachengete mitemo yenyu yakazara. Muzita raJesu ndinonamata, amen. God bless you. Mwari akuitire zvakanaka. Musandipfuure Tenzi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure, Muponesi. Inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kumupfugamira nekudawira, Muponesi, inzwai ndochema, apo madaidza vamwe, musandipfuure. Ndinokusimbira Jesu, ndinokutsvaka. Rapaiwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwai ndochema. Apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muri tsime rangu Tenzi, zvene upenyu. Hakuchina mubatsiri asi Jesu. Ndochema. Muponesi, inzwai ndochema. Apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muponesi, inzwai ndochema. Apo madaidza.